Mukai Como com você dugeza, conhece como? Bujic. É, o Mukai dugeza, Quando comi? Bujic. Kuchech. Ah? Dindo É, o chedinho. Mukai já Ah, tigata, kuchedinho. bujic. Last Sunday, quando ninguém pera, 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 Andi pera, su pera, kutombo pera, tevera, andi pera, su tumbo pera, yenda. pera, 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 Andi pera, su tuenda, pera, kundu chedinho kuno paridzwa vanhu. Kuchinda wacha kuti ngavari kuparidza ine kuchedinho. kuchech. Ah, every time vanenge vachikuparidza shoko rimwe chete. Yee, vanhu ngavaroori, vanhu ngavaroori, vanenge vachitaurani. Vanenge vachiri vanhu. Maybe bongo. Ah, ah. Saka vanenge vakamenshera zita rako Saka here? vanenge vachizviparidzira every Sunday. Ah, Ishoko zvenaibhe vanga bongo. Vanenge vangotaura munhu vachitaurirwa vakananga. vachikurudzirawo mayouth kuti Aiwa. roorai munhu kuroora. Aiwa. Saka uri kubatwa Munhu batwa batwa. ngaanobvisa Saka pfuma munhu ngaano. uchingoroora zvikuru chicho Ah. kuti asi ungonobvisa pfuma yacho Iwo naibhe. unoziva munhu kuti kuhlala nokurudzirwa ndatinoroora ne. Kuroora Maybe nemavhu. bongo. Saka it's okay kana uchiziva izvozvo. Saka handi Ah. kuchechi unongozviignora. Ngavachinje shoko. Ina ndisi kuenda geza uende usati uri kuti nyawo dzakeke. Handisi kuti hazvina basa panapa. Amanje chichi ndokauruke kuenda manje. Aiwa. Kwamamira zvokuparidza Awa, vanhu. muka cha, muka tendo Fundiswa chichi kwaunenge ndokauruke every kuenda. Sunday. Iroorai, iroorai. Vanga chikurudzirawo zve Ah. mayouth. Saka Every vakangotaura Sunday. zita rako here. Ah. Vakangoteshenera kuti kuku. Enda Nandindi. unonangeke. Nandindi. Ungoroora. Nenda woga. Manje isha. Aku chichi ndokokuzoenda Enda Sunday. kupi kuti Aiwa, unyanya kuchiri kuti. kuparidzwa munhu mani Ah. shoko. Iwe ingonzwa Shoko zvinopi. ropadzo, shoko rimwe chete ropadzo every Sunday. Zvine basa rei? Ah. Zvine basa rei? Sinonini.